Azuri Roja tenga imba ina ndisi Khonangale kaini nano everyday achuti ndire wemuzinda uyo lapo uyo ndire takasenge kana penzi mato zomweona mega wani madream tuma dreams ikewanu yokumama waiziya kuti ukatambira 350 otenga 2 mabhegi esimenti sazifana nzeni superstar isingotenga yakapera ine tisingazvitreftani everyday ndavaka imwe mangwana asikuva kwari madhaka kanimba uchinzwera chigera kwene kuita noise unoti wakaiswa jeki hama msoro The difference between Nigerian JT music and the Zimbabwean JT music. Are you kidding me? Nigerian JT music, they dance soft. Their dances are soft because their women know have nyash. Their women know have nyash. Are you kidding me? So they will do like this. DJ! Oh, shit! Soft. Big moves only. Dissolve! Dissolve. Big legs only. This man! Mercy upon us. No Nigerian music. Bad! Zimbabwean JT music is so nice. Their ladies have nyash. They are so energetic. Their men are so energetic. There's this man, Baba Harare. He's launching his albums. Are you kidding me? On the 1st of August, the album is called Pezza Inavo, and the music is so nice. Are you kidding me? DJ, what are you waiting for? This man. Give it to me. Oh, shit. inonzi chara chimwe unzwa chara chimwe achikombe churu kana kwamboinzwa tsumwe ndongonyepa zvesingapengu izvo ndiri kusouth africa wakatozviona nhasi ndi 24 iwednesday ndiri mujozi but hazvinditadzise kubva kunoku ndichingonanga kuvic falls kubad beats concert ndinobva pajozi apana amamira musi wa 13 ndochinjana navo ukawanda upena wadhamburosi ine handisi kurosha musi wa 30 gunoda kuona chinechiesa yakanaka kuconcert baba sisi mamonya matete ane maso dzinenge mafrisi 13 bad beats concert 5 July ndoibata pavic falls ndoibata bad beats concert vic falls Hey guys, ndagara ndichiramba kuti if people got married, they look alike. Look at my skin, guys. It's not filter. But akufanana. Eating grapes. Yeah, I'm eating grapes. So guys, thank you so much for following us. We welcome everyone here. So we are family. Ye ndo pane mhuri yaMambo David pana ndo pateti udzana twakawanda wanda saka ndingoti welcome we are now family. Thank you for following. Vane mibvunzo memuchibvunza zvamunongoda kuti tichibatsirana even zveshoko raMwari even zveshoko raMwari even zveupenyu even zvimwewo we know you all have questions. Yes, because we are now family. Bye.